Mutevedzeri wemutungamiri wenyika yeZimbabwe retired General Constantino Chiwenga nekempi yavo mubato reZANU-PF vonzi votsamwiswa chaizvo nekubvajurwa kuri kuitwa mari nevanhu vatatu chete munyika yeZimbabwe, apo ruzhinji rwese ruchisara ruchinyunyuta uye ruine urombo. Tinokuchingamidzai zvakare pano paShuviro TV patinokupai nhau dzakasiyana-siyana, uye tinoti maita basa mauya kuzonzwawo nhau dzedu. Musakanganwe kunyora mucomment section zvamunofunga maringe nenhau dzatinokupai, uyewo kusheya mavhidhiyo edu nekulaika nekubaya subscribe button. Topinda munhau dzedu zvizere. Mutevedzeri wemutungamiri wenyika yeZimbabwe vaConstantino Chiwenga vari kunzi vakatsamwiswa chaizvo nekudyiwa kuri kuitwa mari nevanhu vashoma-shoma munyika yeZimbabwe, apo ruzhinji rwese ruchisara ruine urombo ruchinyunyuta. Mashoko aya anobva mushure mekunge mwana wavaPotungwarara ari kuonekwa pasocial media achitenderera achipa vanhu mari, imwe yacho achiita seanotoitambisa, mari yakawanda yekuti dai yaitoiswa muzvirongwa zvekuvaka nyika yaigona kutoti vanhu vaende panzvimbo dziri nani. Vachitarisa vaongorori vanoti mwana uyu ane 16 years ari kunzi akashanda uye ava nemakambani asi achifamba achipa vanhu mari. Izvo zvinova zvinokatyamadza uye zvinonetsa kutsanangura, nekuti vamwe vazhinji vari kushanda nesimba havasi kuwana mari yakawanda semari iri kupiwa vanhu nemwana uyu. Mumazuva mashoma akapfuura akaita gemu yaaipa vanhu mari, akaisa mari $500 paWestgate uye akaisa imwe zvakare $500 paTrabablas. Vanhu vakanzi vaende vachinotsvaga. Izvo zvatariswa nevaongorori zvikanzi zviri kutoita sekunge vari kuita mokari yevanhu vanoshupika, vachivapa mari dzaifanira kunge dzichishandiswa pakudhivhelopa nyika, asi vachinzi vafamba vachidzitsvaga, vachitsvagiswa nemwana mudiki. Rebecca Tungwarara anova mwana watiri kutaura haana kugumira pakutamba zvigemu chete, asi akazoendawo kuParenyata Hospital uko kwaakanotambisa manesi kongonya vachiridzirwa redhiyo, achiti anenge amufadza aizomupa mari vakapiwa $100. Asi tikada kuzvitarisa, manesi edu emuZimbabwe ritori basa ravo rekuti vasevhe malives evanhu uye vasevhe upenyu kuti vakwanise kuwana uraramo uye kuti vape uraramo kuvanhu vanorwara nezvirwere zvakasiyana-siyana. Kuoma kwenyika kuri kuonekwa pakuti vari kutora nguva yavo vachitamba kuti vapiwe mari nemwana mudiki. Mari iyi iri kufungidzirwa kuti iri kubva pakuti baba vake vanovaPotungwarara nevamwe vari kupomedzerwawo munyaya iyi vanova vaWicknell Chivayo navakuda kwaCheta Gray vaisa giripi chairo pamutungamiri wenyika, uye zvavanoda ndo zvava kutoitika munyika. Zvaakutoita sekunge ivo ndivo macivilians ane pawa kudarika kana mutungamiri wenyika kana hurumende iripo. Izvo zviri kunzi zvatsamwisa chaizvo vaChiwenga avo vari kunzi vapa warning kuti zvinhu zvakadaro ngazvimire kuti nyika yedu ifambira mberi. Ndichakusiyai muchiona mavhidhiyo apo Rebecca Tungwarara anenge achiudza vanhu kuti vaende kunotsvaga mari panzvimbo dzakasiyana-siyana, achitamba hake chigemu nemari yekuti ikawanikwa neumwe munhu inogona kuchinja upenyu hwake. Tokutendai nekusubscribe pachanel pedu. Kana muri vatsva muchangotanga kutibata, subscribe kuti nhau dzakasiyana-siyana musanganewo nadzo.